Ndakadyiswa musoro fish mbishi. Hove mbishi. Musoro wehove mbishi. Musoro wehove mbishi. Wanga wakasanganiswa nemishonga. Ndowa ndakadyiswa inini usiku pakati peusiku matopo koko wakanditi shama idya chipo chemari. Inini ndakabva ndadya. Akati ukasvika ukasvika kumba iwe unoda kuuraya wani pa pa ini mukadzi wangu akati ini pamuviri mukadzi wangu asi anga ane mumwe mwana waanga anayewo. Ini ndakati aiwa inini handisi kuda kuuraya iyeyo mwana iyeyo inini ndikuda kuuraya mudiki wacho Ari mudumbu. ari mudumbu wangu inini mwana. Ndakaona mafuta yawakandipa inini wakanditi kana achinge aberekwa anga atopadhuze kuda kuberekwa kana achinge azvarwa unomuzora mafuta aya pamhanza then anobva afa. Saka wakaita sei pakaberekwa mwana? Paakaberekwa mwana mukadzi wangu paakauya naye akamuberekera kubva kwaamai vake kuchipatara. Paakauya naye ndipo pandakatomuti "Ah, uya nemwana apa pane munamato ndinoda kumuzora." Ndobva wadzora, iwe ndobva watiza kuenda kuSouth Africa. Ndakabva ndamuzora munamato wacho ndo mushonga iwo semunamato. Iye akatondibvunza kuti chii ichi, ndakati aiwa uyu munamato. Ndichibva ndamuzora ndakabva ndaenda kuSouth Africa, mwana akasara achifa ne4 days. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.